Kamsurima, Kamsurina, Dawioninya, Zivan Matakasunga, Meran Nuktigesa use, Ramabuchna Morris from the Hotel. Ana Christine Timile, Anupam, Village Maru, na Christine Dog, na Eteo, Avan Matakasunga, in our Tingas. The last one said that. Where's the Maru village? Chakukurosa Bumarufu, who is Octanon Brudari, this Yuktana, Domushamini, Novasway. Kamsuroi dare. Kamsuroi Mungu ndinowaziva vari kubva ava takazoziva neumamwe shu ava vanoitwa Christine Timile uyo mwana wacho pane mumwe mwana wacho asipo ndo akatengeserana nevava saka takada kuita nyaya yacho nozi pane zvimwe zviri kumashure ndingasaka ngori zvakawandira ndingoita kuti ndimbura kuti tisvike pane nyaya pamusoro idari ndine mapepa ndaanawo azvakamira saethel. Pane munhu anonzi Peter Townsend ndiyena anga ari agent ethel yakatengeserwa na Peter Townsend on behalf of amai ava. So zvese ndinazvo maaffidavit ndinokwanisa kukupai maybe ndinokwanisa kukundikana kutsanangura zvinoda kunzwa but ndizvo zvendinazvo padare. Pakaiswa kebheni paseptemba yaSabhuku Marufu. So ndichipfuura nepo ndipo ndaona pachiitwa maaktivity aSabhuku Marufu kuti paiswa kebheni pakaidzika ndipo nditsanangura kebheni iyo yakangodonha yangouya asi panozo pane pakatengeswa Sabhuku Marufu pano pakatengeswa nekebheni pambadipani mapana. Ndo kana ndazvisanangure nzvimbo iyi ava vakatengeserwa nemukoma wangu ndiyakatengesera panzvimbo ipapo. Nzvimbo iyoyo tikaenda kustori yacho chaiyo nzvimbo iyoyo ndeyevadiki vangu. Totori nyaya iri kumashure yekuti ava vakatombozomboenda kujera ava 3 months ava vandirova ndida kutaura nyaya yestendi iyoyo. So ava pavaipusha nyaya kuti ndivabudire pachena vandasi vabudire pachena kuti panhu apa pakadai ndakangauza kuti pane nyaya yevanhu takatomborova ipapo ndikaenda kujeri amene ava vakaenda kujera manje vakazondithiretenawo vakati ndiri papurezidendi ndakazodii ndikuzondiyarogara pastand hapana munhu hapana munhu stendi iyo patakapedza tichienda kumakoti ndinaitoparima Ndiri panapa aiwa mambo mirai ndimbopa pamusoro imambo ava Sabhuku ivava ndiona vakatotitengesera vakatotidza pamusoro ndondomuratidze picture yavo ava vakatotorwa ivava vakadini vakatotiteedza kuti mutangira apo musvikira apo ivo Sabhuku ivava Peter Townsend munhu akatengesera on behalf of amai Timile ivava. saka makatesera mwana 2 stand 1 aiwa hatateserwa mwana 2. Peter Townsend was the agent. wari aiwa Peter Townsend handiti ainga ari agent wakatengesera isusu echitengesera zvavakaditi amai ava yaamasiyawo zvisho zvavakaditi amai ava vakaditi ndakati tida kunoona nzvimbo yacho Which is
legally wrong. No, I think pane mazwi ekunzi ndiri mupurisa kuti musei ndiri muchii. Let me be very bold. It's wrong kushandisa mazita iwayo kudarira mambo and its abuse of office. Okay, mazvita pamusoro mbuda kupindura. Inini handisini ndakakuti ndiri musiteni. Inini handisini ndakuti ndiri musiteni baba. Apa nyanya isuka regai kuti zvakanaka. Ava murewa ndi makombe. Vakati mtenesana wanda loloka utodaisa masamoni kwa shuma. Saka tukumbiro transport. Ndobadata messenger. Ndikata kana mine peturu ndidire andira peturu. Sesho bataendesa masamoni kunonzi kwa shuma. Tadzoka ndikata mufunge ndakamara wamuriwo uri mumota mangu. Ndomabatiro wakazitwa naye. Ndokubva vasvika vakona imba yamumanhu vazoenda kuseri kwemba. Ndokubva vaona kuine vasvika kuseri kwemba ndokubva vaona kuine Mazora zvakanaka mai mudara titi izvozvo. Gara zvakanaka yaitongeke zvakanaka. Ndokubva vaona kuine kebhini ava makomba. Zvaziko marufuri sabhuku kebhini yaiswa nani ndikati pana mwana wakati timasiya wakangoya basa kebhini. Vozi ndakamboedza kuvati zvakaitika zvechokwadi ndezvekuti amai ava vakauya ndikabvunza vakauya sei vakauya kamwe chete vanogara kuSouth Africa. Andoti vaiye kuNamibia mberi kwavaiye. Makauya sei zvikanzi atarisa zita rangu ririmo ndakaona sabhuku marufu tikatopedza vozi ndakapinda 2021. Saka ndikati kwamambo makaenda here zvikanzi handina. Ndokubva wati kusiyawo yatoya zvikanzi ndandauya kuti tinoombera mambo. Ndikati handei iye kubva ati handisi kuda kuenda. Inini endai. Amai havari kuwana baba. Iyo ndio Ethel here. Inini ndini ndawe ndakamira saEthel. But uri ani apa? Ndiri sisi vaEthel. Ethel vari kuku. Ethel azodini chezokubasa musuno waro. Saka tutaura pamusoro imambo. Pamusoro ndofunga kuti mukatarira affidavit iro pane pakanyorwa nasabhuku wekushaya echiti zvoni Ethel Nhika atomubhuku redu doko marufu zvirimo zvakatonyorwa imomo. But that's all illegal. It was illegal. That's illegal. So wait. Okay. Kana zvotaura state land. State land. You put an agent way. Okay. Just tokumbira regerero takanga tisina kuziva from mavambo etakanga takaita. But the challenge yemutemo ndeyekuti inini ndinoregerera munhu ndakamira sani. Inini ndinombotarisirwa kunzi teera mutemo unoti kuti upe munhu mumwe pekugara. Kana mutemo wacho usina kuteedzerwa handina mvumo yekupa munhu pekugara. Okay. Izvi zvese zvakaita urongozvibata henyu muchiti affidavit agent, but all that does not apply to state land. Okay. Land yakutaura ini matitle deeds here yamaitanzi agent way state land. Kugulai mucheke Communal Lands Act muiverenge. Mutaure kuti anogara pastate land ndiani kuti chii chinomupa mvumo yekugara pastate land. Okay. State land haitengeswi. State land makastodian ndisabhuku namambo ndomakastodian nestate land nevagari vemo. Ende mutemo unonyatsotaura kuti munhu anogara pastate land nezvikonzero zvipi. Mwana wemusha imomo here, ndevedzidza iroro here, akauya nekuroorwa here, zviri very explicit zvichinyatsotsara munhu kuti akauya sei kuti azogara paland iyoyo. Ende mustate land hapana kunonzi 1000 square meters. State land inopiwa munhu 2 acres, 3 acres, 4 acres tichienda kumusoro ndozvinopiwa munhu pastate land.
izvo 1000 square meters pastate plan zviri kubva kopizvo subdivision of pastate plan. This is unfounded. I'm sorry. So saka tinenge takuita sei vakadai tobvunza. This transaction wainere mari kwe $5,000. It was $5,000. The law says the statement haitengeswe zviri pachena. Saka kana paine madelay amakaitana, you have to revisit madelay in the reverse day. Okay. But so ndombera kubvunza. But the late Marufu akanga akanyora akati izvoni vanhu ava vatombhuku rangu. Marufu wacho ainyora simba racho achiriwana kupi, aipiwa mvumo nani kuti anyore izvozvo. Mutemo wacho waaishandisa kunyora izvozvo ndeupi? Kana tichiita chinhu hatisi tinotaura kuti kushandisa mutemo unoti Marufu paakanyora izvozvo aishandisa mutemo upi. This is an abuse yeaffidavit here chekutanga, because zvinhu zviri kunyorwa apa zviri kunze kwemutemo. Saka whatever zvakanyorwa apa it cannot be binding because hapana mutemo uri kuzvitsikira. Muri kunyora kuti muri kutengesa state land isingatengeswi. Zvakapanongori izvozvi zvinotoda ambuya rikati atinyorei affidavit yekuti tiri kutengesere bhazi rakamira apo. Totonyora affidavit totodhinda. Imotofamba kuti bhazi nderangu. Izvozvo zvamakaita. Ndipe proof yekuti bhazi nderako. Ya. Mocheka neVTS nechi zvechiwa kuti ndiye here muridzi webhasi ndiwe ngatichite transaction ngatichitengesera naye. Handiti now you are confident kuti munhu ari kutengesera bhasi ndiye muridzi waro. But even for the subject akakutengeserai proof yekuti ndeyake nzvimbo yaikutengeserai mamune chiini. Proof yekuti ndipake panhapa chii. Hapana title deeds panhu makatengesera. Alright, pamusoro. Pane nema receipts akabhadharwa naEthel kukanzuru kunoku. Abeno kuti kanzuru inoda mari amai. Aiwa. Uyai $1,000 munoti atiitambire toitambira. Uyai naye izvo zvinongosvika kuti tinoda mari kanzuru uye mari toitambira chaizvo tichimhanya. Asi inenge kuti iwewe ziva kuti mari yakubhadhara ndeyei. Mari iyo yakubhadhara kanzuru inonzi development levy. Haine imwe mvumo. Kana mazona kuzupanwa kumazisiwa. Asaka na munhu. Venda chero napa kurukuta kuti mwana iyo risiti yamutora iyo. Development levy. Because babu yamati tractor ichitapa marara tichitsvaira tidi. Saka pay something so that we can operate. Mugara mumusha kanzi tiri kuita zvairi kuitawo pay something. You got my schools akakuakwa nechi pay something. Saka that's not authority yekuti munhu ugara munzvimbo. Authority is either a permit or an offer. Without those two, zvakabva kuGoromonzi RDC, kugara kwenyu munzvimbo kuri kunze kwemutemo. Okay. Ndachikumbirawo mambo kuti vandichenese bhozi ndinoona ndakashiba. Ndaitodhiedzwa ndakamuona kamwe chete mudhiri. Vakanditi handi tinoona munda wangu mademarcations. Ndobva ndatopinda mumunda. Bhora takatondicapture. Ndiri mumunda imomo. Saka ndikutoshamisa hembe yandiri kuona apa iyoyo kai haisati yane 6 months ndichipfeka. But zvinhu zvakaitika once kuna 2018 ndakapywa ndakutobuda pachinzi ndakatengesa I think manzwisa zvakataura. Transaction yenyu yamakaita iyi kunze kwemutemo. My advice to you is take my steps to reverse zvinhu zvamakaita tiite zvinhu zviri pamutemo. I don't know why people would pay $5,000 vachitenga land isingatengeswi. Iyo land yekanzuru iripo at far cheaper than price than this. Because kanzuru stand yekanzuru Goromonzi RDC 1,000 square meters is far cheaper than this. Right now vari kudzitengesa dzacho vanawo mastands ekuti munokwanisa kuita matitle deeds. Pana juru vanawo kokwabhora komajuru Goromonzi ariko mastands ekuti you can get at this same amount. But munhu ari kuti uzamunotenga vanhu pasina kana title deed, pasina kana value.
aimwani itai mushe itai mushe handizivi izvi zvinhu izvo muri kuzviitirei zvinhu izvi pamusoro isapo pamusoro ivashe izvi ndezva 2020 and then pesapa tainotosha kuda kuvaka but isabhuku vainge vachiramba kuti vake hazvisi pamutemo akakutendera yeye ndiye anosunga yeye okay ndiye anosunga yeye ndikana makuzodzokera kuharare makasvika pamujerechena pane zibhilbhodi zihombe vakatonanzi lendaitengesa neact nechapta yacho nemutemo upi kama kudzokera mototaisa tinokura pagretuaa ropa maatozvitaira itovepo bhodhi rino rakaiswa 2012 rakaiswa otoda lendaitengesa so pamusoro so kana ndikada kana ndikada kuenda kumadare edzimhosva ani kuwadini kufambira nyaya iyi zvingaita here nonga mambo vatopedza vati zvamakaita zipamutemo tuamatanho kuti mudzoserwe mari yani mari yenyu amakapa mari yenyu akakutora mari yenyu zvisiriso zvitsotsi akatengesa chinhu chisingatengesa ndiani kuyevha akakutengesa chinhu chake chisingatengeswe isati unozopinda manje into detail kuti itaiso pamabhadhara ndandisipo imimi ndimuziva munhu amakapa mari yake handiti mauziva mutemo pano namama mauziva futi 8 communal life 8 inowana mutauni kuenda $3 handiti so mamuziva kuti zvavo zvatakaita kukwanisa zvisiri ndimauziva matanho munoita kuti mari yenyu itese izingasingaendanene at the same time dana mabasa rinotopedzisira you are free ikakupa judgment yangu you are free to go magistrate kuti mambo akanitonga mutonga uyu I'm appealing against this judgment magistrate vakakugara kuti ndepenyabo no problem ndemunogara asi ndokugara ndikuyambira izvo tangai mundovereka communal rights act yandakuudzai moinzwisisa first then mozava kunochati hayakoti a lawyer will not tell you the truth because I'm not big. Can we time just for interest sake? You just come here. Apply, and you magistrate, you could now advise him. In this transaction, please give me your advice. I want to make to appeal. My advantages are on the other. Don't be any. That my apply. Over who's I magistrate. Never want to be a band. As you say, I'm going to want to wear it. And I want to wear what Kupran away like. And as Ramba, you can talk to my prosecutors on what they can talk to. But who's actually up. My strengths up, my weaknesses up. My chances to live in a so. Sarah, be free to approach any higher court. You can go for magistrate. If you choose, you can go to the higher court. No problem. But the first port of call, read the Communal Rights Act, we understand that. Marigina should tell them more of furniture can get sweaty. And furniture can get swap. Feel free to come it. I'm sorry. So, ndokumbira kubvunza kuti chi ndokumbira kubvunza kuti zvoni vese ava vari kuvazwa kuti vese ava vari kupiwa kwekugara vazopiwa the offer letters maybe from the chief chidzika zvakadaro or maybe mukaenda kucommunal lands act yo inokutaura more about okay. The problem is that atingatauri nenyaya vanhu vari kutyora mhosva isu patingatityore iwo mutemo. Kana vari kutyora mutemo vari kuziva kwavachabatirira navo. Ende inini handidi kuti nditi ngatityore mutemo tese nekuti pane vakatyora nezuva. Nekuti mumwe nemumwe kana akunzi ndakukusunga munhu anosunga ari 1 pasungwe vanhu 10. Vanhu vakatyora mutemo wakawanda chaizvo machina mhora.
hurumende ichauya ichiita zvaichaita hatizivi, but isusu tiri kutaura chokwadi chiripo maringe nemutemo, which andati you can pursue through the higher court to confirm kuti zvataita panapa zviri pamutemo here kana kuti hazvisi. And do you have a legal right to stay pacommunal land yamakatengeserwa? ndaida kuziva kuti ndanzwa Sabhuku vachiti kusaidi kwacho neikoko hakusi kwedu futi, ende fuchi kwakatofenzwa tatone makore mamwe vachitongogara ipapo pakafenzwa kusvika kukuru. Saka handizoziva kuti hazvizonetsa here futi pamberi apo. Ndanopedza nyaya iyi, kunzewo kunangana nepapa the same area. Iri muyadhi medu mutoni makafenzwa kudeso. Makafenzwa nani? Nesu namama kudhara. Ndomatangogara ndatangotozvinzwawo nhasi zvichinzi zvonizvo nepaba munini vavo. Ko chakata kuti mamwe unoende kujeri taitaura nyaya iyi. Chakata kuti mamwe unozoenda kujeri. Hatai pakati kuti mamwe unozoenda kujeri vanotova vachi. Vona zvavakaita. Ndakada kuita nyaya yavo ipanzi pa. Unoziva kumba kutaura nyaya. Taura nenyaya yevasakutara pasina kudzana, muputira nechokwadi, mudza nechokwadi. Mukangoshandisa maemoshenzi muchavigana mukozvaza kudza nechokwadi muchigara venga. Shumgai munokurukura nyaya ine zvakanaka pasina bongozozo. Mudza nechokwadi.